Former Mount Pleasant legislator aiwa oya panapa achiudza ZANU-PF achiti avakomanaka, I'm preparing myself for the best kuti tiuye tigova knowledged tigokwanisa kugochinja nyika yeZimbabwe. Aiwa advocate Fadzai Mahere vanouya nechimoto, pane mashoko anomuda nyora panapa, sandambe namashoko ataura notibva wasubscribe like turn on the bell icon. Tipinde pene pakanyora achiti last week I was privileged to be part of a panel of local and international advocacy trainers participating in an advanced trial advocacy course hosted by the Bar Association of Zimbabwe in conjunction with the International Advocacy Training Council. Anoenderambira achiti the 3-day course covered how to deliver an opening address for trial, examination in chief, cross-examination and closing addresses. The most important part of the course in my view was the training on case analysis, which was a deep dive into how to prepare for trial and synthesize the facts, issues in applicable law forensically to ensure the ones handling all aspects of the trial is clinical, coherent and persuasive. Anoitaura mashoko awo achiti aiwa samuziva kuti Fadzai Mahere vanhu ndo vakomana malawyer ndo maadvocate. Arikuya panapa achiti aiwa ndakajoina this course pavaidzidziswa nawo aiwa dzekuda kuita matrials nekuendera matrials ari very clinical. Anoadressa panapa taura mashoko ekuti they were taught all the skills ekuti kana vasangana nemacases vakukwanisa kumaita aiwa zviri absolutely perfect. Panapa toona anouya achitaura kuti kuona kuti munyika yeZimbabwe the judiciary pamwe chete nemalawyers vakomana varoradza as if aiwa vari weak, vakomana varoradza as if kuti vakomana havana knowledge, havana kudzidza. Noda kuti toona kuti aiwa vanoudzirwa nethe regime kuita madecisions, kutonga kwatiri kuona kuti aiwa takuona kuti madegrees kana mamasters avo vakanoshandira aiwa haasi kana kushanda. Pana toona vana advocate Fadzai Mahere vari kufambira nhau idzi vachida kuratidza kuti aiwa isu kana tinge tazopinda pachigaro ichi aiwa tinokwanisa kuita something zvinoratidza kuti macertificates edu anenge achitsigira mabasa edu ati tichiita nokuti tinge tichitonga neungwari pamwe chete nenjeketi. Mutizai mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinai comment section medu, musano subscribe, like, turn on the bell icon.